kana vakandidedza izvi zvinovataurira futi ndozvakarehwa naMwari, ndozvandiri kutaura izvi. Saka ndatosienda kupa kuti imwe chiprofita baba ndovandapfuurira mberi nevhangeri yangu. Pane kachiprofita katora kukupai zvangu akada kunaka bhati kakanaka because zvandiri kutaura ndo zvina uyu zvakaitika munyika yemwe zvakatoitika kudhara. Ukona pane nyaya muchaenda kunovhota handiti? Endai zvenyu kunovhota, but hapana chiri kubuda kuma-elections kwatiri kuenda. Ndakaona maresults acho. Chiri kuitika ndechekuti Mwari ane zvimwe zvigubhu zvaachiri kugeza zvaanoda kuzesera mumwe mikaka yake asati zvachena. Saka kuti mbokuvarai nenzara zvigubhu zvangu zvichiita sei zvichisukwa, kana zvachena ndichazoita zvandinoita. Saka zvekuwina chaizvo hapana ari kumbohwina, asi kune kuti kune achangopindawo hake asina kuhwina kudaro, nekuti Mwari ari kungozvitenderawo hazvo kuti zviitike. Zvisina kunaka kudaro zvichienda sei zvichaitika. Ina hazvisi kuitika nekuti pane akangwara asitereke, asi kuti pane dzimwe nguva dzisati dzakwana dzakamirirwa kuti dzikwane. Zviri kunzwika? Ende ndakamira kudai pane vamwe vanhu vanoita sevari kuwirirana vachaburana manje manje. Chengetedzai mazwi angu. Kune vari kuda kuburana big time, asi izvezvi vari kuita sezvavo vari kuwirirana. Muchavaona in less than 90 days from today chiprofita icho chinenge chazadziswa. Vanhu vachabvisa mabhatye, vamwe vakauritsa madundundu avo pachena. Vanhu vakati ei ndozvaukaita mukati izvi taitoti zvaitika izvi kuwaitwa sei, vachinongedzerana kuti uye asi raiti, mumwe achiti kunyepa iye ndiye asiri raiti, but iye zvino vari kunzwanana. Zvakaitwa futi naMwari izvozvo, vachaburana. Because mbavha zvadzinoita dzinogona kuwirira kuti ngatipazei, pakuzogovana zvabiwa panogona kuzonetsa futi. Saka isituation yakada kufanana naiyoyo. Konde ndaonawo zve totadzarei kutaura pane chiri kuitika here.